Guys, mutiona kudai tiri kunyara murume mukuru nemukadzi mukuru. Tiri kusoda. Munoziva panopamba patakauya kugara izvezvizi. Paimbogara, I think paingogarawo varungu chichi. Saka takabva tasanganawo nekaperfume aka. Toda kureurura, ungori ureururo. Hatingavanzi kaperfume aka. Munga muri kuona zvakanaka. Kaperfume aka ndekedhiyo. Handizivi kuti ndo mapronounzirwo hayo here. Yamunoti dhiyo yoyo. Pakanyorwa ndipo pakanyorwa here. Yakatonyorwa DIOR. Ndeye dhiyo mufunge. Tikati idhiyo yainopisa kai. Ndobva tatipfa takanhuwirira. Apa yakatondogwa maovazazi beno tinonhuwirira kusvika rini, beno kusvika gore ripi. Tobva tanhuwirira guys tikati haiwa hapana isobramba wanoreve chirungu toda kutsvagawo dhiyo. Toenda shop kwacho tinodi totenga nemudzimai wangu wamuri kuona rapa. Tisu avo kunonyatsopindamo chaimo. Takandodhiraivha nhema yedu. Takapindawo mumugwagwa. Takananga kudhiyo shop. Tapinda mumo muya matapinda tasvika mudhiyo muya. Chekutanga chatakaona mudhiyo guys. Manga musina kana munhu one ane ganda reblack. Haizisi confidence tinadzo. Ende takada confidence zvakatabuda. Takasongozorealize takuenda kumba. Zvatakazorealize zvacho. Takati confidence. Kuti tinovhuna chirungu chedu uno avaseke vanhu chirungu. Takasvika takanovhuna chirungu chedu. Dhiyo watu vhuna paya. Saka tikutsvaga kaperfume iyi. Ndobva saka manje manga muine one mukadzi. Murungu futi. But anga asiri mushandi wemunhu. Ndiwo takatanga wobvunza kuti do you work here? Akasekerera patakamuna smile. Hi guys. Do you work here? No, I don't work here. Chichindo bhatadza kushanda wemunhu but takatibvunza futi. What are you looking for, guys? Oh, we're looking for this perfume, you know, this Silverage by Christian Dior. Okay. Oh, but this one is the fake one. This is the original one. But I'm gashande munhu kanopenga fake kudii kwachona sho angati fake angati humiliate guys. Takabata tiri zvanzi this bottle kamuri kuona ka container guys. Why original Dior haina ka container kadiki kudai o. Okay, let me show you the original one. The smallest one guys ndo batanzika vakabvafuti because takazvawedzera confidence kanopenga vatanga kutera this one. Okay, let me show you this one. Mushandi wemanzi. Okay, this one is Silverage by Christian Dior. But let's test this one and this one. So this one is the original one. This one you will find it in the little kiosk. Guys, do you know a kiosk, man? Guys, no one comes here. Guys, the price yechidiki chacho almost 3,000 rands. Tikati naye mwatakabuda moti chimanya. Takamanya. Asi manje lakavarira nje kuti varidzive mushop. They were cool. Vangotoradza what so. But chimbuya chayoma I think chemari whatever chimbuya. Ndakatombokuenda ngiri kumbuya vanorwira vatavashandi muno kuti this is fake one. Ndiyo ina chibhotoro chakadai. Ine chibhotoro cheplastic, ine cheglass, then this plus it smells like similar to but the original Dior. It lasts longer, not this one. If you spray this one and if you come out of this door, the spray will be good. The smell will disappear. Guys. Takawakufoda. Sawa. Guys, atindi futi zvinhu maoriginari tichinotsvaga zvinhu maoriginari isati zvepasi zvava vachigara murungu vachigarawo mawaidzi pamwe Diyo tomwinzwa nembiri mumastreet. And guys, honestly takagaba kaona bebe kakati simba kakati aiwozve ndio maoriginals acho kaya bebe tingazokundikanewo kadiki takatospray chacho takatokutonhuwirira zvatwabo it was a fine fragrance nekasembo keoriginal. Jesus Christ guys, franzi papa so okay, so this one is 2.9. Takatarisana dani mudi wangu isusu budget yedu tatapa nekumba it was about around 400. Nakufunda guys takusoda guys takanyara takasho but takabva tamunyepedzera okay unobve ipapo chiti chika takangoti okay iwe tangofamba tichiona tumwe tunhu tichibuda takaenda
So guys, we are looking for these guys. This is kakati zvakanaka. So we are looking for these guys. Anyone Yeah, are we are looking kutengesa for the these? fake one, yeah. It's fine now. It's fine. It's good. Yes, guys, we are looking for the That's fake the one. original. That's the original fake. This is the original fake, guys. Guys, anako inbox me.